Muri yeZimbabwe pane mashoko anobuda munhau achitaurwa nemutungamiri wenyika achiti aiwa ini ndichiripo pachigaro nekuda kwokuti vanhu vasati vati ndibve pachigaro, kana vauda kuti ndibve ndichabva pasina hondo. Aiwa ndio mashoko anouya achitaurwa nemukuru wenyika achitaura kuti aiwa inini vanhu vasati vandibvisa pachigaro. Muri yeZimbabwe zvakonzeresa hovhiyo muzuva ranhasi. Aiwa sara muendera mberi nenyaya iyi, sara mupinda mumashoko aya nokurudzira bva wasubscribe wolike wotina on the bell icon. Tombotana mabitsano kubva pano paZim News Live nokuti munhau panapa paJulius vanomuda pachinzi vachitsanangura vakati hakuna munhu akakosha kupfuura mumwe uye nyika neutungamiri ndehwevanhu. Mumashoko avo vakati mutungamiri wese anofanira kuziva kuti kana vanhu vati zvakwana ngaazive kuti zvakwana obva asiya chigaro pasina kurwisana, kunetsana kana hondo, nekuti nyika ndeyevanhu uye vanhu ndevamwari. Saka ndo mashoko anotaurwa, aiwa ndo anotaurwa naED Mnangagwa achiti aiwa vanhu vasati vada kuti ndibve saka ndichiripo pachigaro, ndichiripo pakutonga. Aiwa muri Zimbabwe saka tinoona kuti vanhu vakwana vanobvunza, asi pane question hombe ine ichibvunzwa pana pane vanhu veJulius vanobvunza vachiti ndizvo here kana kuti vaMnangagwa vakanakirwa nechinzvimbo chavo nokukanganwa chivimbo chavo vachiri kudiwa nevanhu here kana kuti havachadiwe. Ndo mubvunzo unobvunzwa nevanhu veJulius muri yeZimbabwe. Saka imimi ichipinda mucomment section medu mumbotudza mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Aiwa muri yeZimbabwe pinda mucomment section medu munyatso kutsanangura, mutipe, mumbotiudza, mumbotipenengurira. Aiwa musakanganwa kusubscribe, kulike, chinotina on the bell icon. Tombosana mabvisa ndokupa pano paZim News Live.